What is you? 1,000 ndana ndakazindimucompensate. Sorry? But 1,000 ndakazindimucompensate mumadevelopment atakata tesepamba ndaanayo. But then iyo yakaitwa nechi, yakaitwa necourt ya majesty. Saka kwakapiwa judgment ikoko ndiko unoendesa mari yechi. That compensation. So that mukadzi yakwanisa kuti ase kuno iye niko. Asi takakutaurira panapa kuti haichaitiba now kuti umpe 1,000. Why? Because mukadzi akapila against decision yelower court. Kuti ishoma mari iyo. Iwe chimirira nyaya kusvika yapera kupi? Ku civil division kwa high court. Ikapera ikoko ndoko ndizwa muchaita zvataurwa ikoko. Asi for now wakangwanzi uko kwamutasa. But 1,000 is compensation for developments zakaitwa. Andizvo. Saka 1,000 iyo hold on to that 1,000. Chengeta 1,000 yako. Because mukadzi akapila against decision ipi iyoyo. Saka mochimirira uko kuti haiko tinoti chi. Because zvazvinoreva bambo munhu akapila anditi it means kuti decision given by a lower court is suspended. Chakaita pandakafonera nasabhuku kuti ndiyo zvandari sabhuku ndio akanditi chiuya ne1,000 yacho kuno. No, hold on to your 1,000 kusvikira decision yecourt yaita sei high court yaitwa. Asi mukadzi nevana vamumba here makanzi mumpe maki apinde mumba. Ndio zvakaitika. Makampa mukadzi maki. Wana vari mumba handiti. Nemukadzi ari mumbaka. Imi muri kwamai handiti. Garai makadaro kusvika decision yabva kuhigh court. Musashungurudze vana, musashungurudze 1,000 yacho munabvisa imwe muchitengera vana tea. Ndagara ndiri kuvapa maintenance yavo. Chengetera vana. Wakuita musikazwa ife? Hatina musikazwa ndakaita nditone tsamba dzepanze kwachangamidze kugowana kwatakaita minda changamira aripo muparutsa nesabhuku. Saka pamba pangu ndipo ndandakudhivhera panobvira ndaita musikazwa paminda yake. Aiwa, izwa zveshamwari. Izwa. Ipapo ndipo munokanganisa ipapo. Disposal ye-estate haiitwi nasabhuku ba. Muruzwa bamwe? Kana maenda kukotu kumataura kuzi endai paprocess yekushaya chi property. It is done necivil chi necivil court. Haiitwi nasabhuku ba. Kusabhuka nekugwa minda. Ndiani? Pakuti makazi mimi oraiti 1,000 inope mukadzi 1,000 nechi. Anga zvakaitwa nekoti? Ndizvo. Andizvo. Kokoti yakati chine nyaya yeminda. Koti yakati ndaimogurira neminda. But ikatumani kugurira minda because panofanira kunge paine munhu aifanira kuzopa report yekuti takagurira minda yaya takaenda takagurira zvakati. Ndo basa ina messenger of court mechi ndo basa rawo iwo. Takatoenda pekutanga tikagurira namba vanhu ndataura varipo. Hama dzake neso. Anga akamirira koti ndiani? Koti yaingoti tiende bosi kana pakazodzoka kukomborena koti yakatomti iwe chienda kugure kwauri kuda iwe wozouya kuti pafiti. Hakuna mtemo wakadaro kuti gura kwaunoda. Hakuna zvakadaro. Property no disposwa fairly, equally. Andizvo. Saka kana pautoya element yekuzienda kugure paunoda. No, something is not right. Pane zvamakaita zvese something is not right. Pane chisiri right. Ndakambokwesena musi ndichiti iwe 6 roomed house. Wonzi pa mukadzi 1,000 compensation. Pa 6 roomed house. Chinochita pane mukadzokesa nemagetsi nemvura. What anzi mupe 1,000 abve. Because one thing chanoziya baba. 6 roomed yekutown. Ne 6 roomed yekureserve. Material required kuti imire yakafanana. Price ye marata kutaundi nemarata kureserve zvakafanana. Yekureserve rata ndotodhura because panenge paitwa factor in transport nechikafu pari kunotenga. Andizvo. Saka zvokuti unotaura 6 roomed yako inobva yaita kuti iri worth 2,000. 6 roomed house. 6 yapane nemagetsi kuti mukonite magetsi kupinza mumba zvakakosta imari. Magetsi takakuta kudonda mapota akaita segroup. Maita segroup asi maita segroup asi makabhadhara something. How much did you pay? Andichatondi takasozviita kudhara ndichiri kubasa kuEastern. Ko tubing yati kotsera zviri because takaita 2 rooms ndo dzatakaita kitchen ndene magetsi main bedroom isata ine magetsi. But kana kuti ko mvura
Kudonza kwamaita mvura. Mvura ndiye project. But zvese izvi zvakaparubhadha wachiapa. Parubhadha mari. Anditi. Yedu mvura yatakatodhonza yedu takatoshiyana iyo akatora 3 maraini emvura ini ndikatora 3 maraini emvura. Asi ye project. Izwai bambo. Zvandutaura bambo. Be fair to your kids. Anditi. Because izvozvi takataura. Wana wari below 18 waripo. And wana wari below 18 wari kuda chii? Wari kuda mother's love, mother's care. Andizvo. Saka iwo wakwanisa kugara newana iwawo ba wari below 18 years. Wanogara namai wawo. Saka ndiri kuti wari kunogara kupi? Iwo uri kuti iwo makawaka 6 roomed house. 6 roomed house iyo hamuna rugara. Iwo wakugara kwa mai wako. Uyu mukadzi wamudzinga newana wari kusango. Ko makaivakire imba izvo. Kutadza kugara tese kwataite ndo kwakakonzeresa kuti zvidaro. Asi mai nababa kutadza kugarisana kwenyu hakufaniri kuti wana watambure. Chiri kuita kuti kana newana wacho inini panditori kana wakomana wakuru wakatondona vanotondirowa watondikana ndimhorosa chaiyo chakawandimhorosa. Ndova ndashiyaza kuti mafaoni nacho ari bambo. Doubt newana wacho kuti havasi wako. Inini iwo ndiwo akatozvitaurira wega nemurume kuti wasiri baba wako. Inini handina doubt nasi iwo ndiwo akatozvitaurira wega nemurume kuti wasi baba wako. Iwo kana wakataura chienda nawo kuDNA ka uapprove wrong. Iwo ungati wasi wako makore ese wabota wangazuya. Wangazuya ere. Kumashure kwese asi. Aiwa ungalota wana nemwana kuti ndiwe baba wako. Kuti wane mwana angaripo. Mwana wanga aripo hausi wakaunza mwana wachipanyika. Ndio zvakutondinetsa. Wakamuudza sei? Zvakutondinetsa. Wakamuudza sei? Zvakundinetsawo. Iwe sete basa. Zvakundinetsa kuti mwana unosvika paunoita mhuri yako wana mumba namai. Iwewe garawo kuna mai wako. Wana wako wagarawo kumba kwa baba wako na mai wako. Iwe uchigara kwa mai wako na baba wako. Kana mukadzi wako achibovhita achienda enda. Atizomboda zvipi. Chitosai mazuva shumba tonari nauya babawo. Wana babawo. Ukazosha katifonera. Tizo. Sira chizwa na mayuko. Ukazosha akatifonera. Akati maki anakazidipo anopuwa. Ende medzara baba wakana unochinja maki anga aripo papa. Hosa mangu. Sapa iti maki ane hama zacho kazo kuti maki aripo akini baba ipapo. Ine mukadzi ene wana wakabva paigara paitugara akabva muno chanza akabva kwa raya dauda pamba pangu zokomba kwa sasa izvezvo wari panze akasvika mari mwezi muno pamba ipapo vanoti guvu wana waripo bvadzwa kwa ruga chinochita dai namba dzasabhuku dumbura muinadzo mofonera sabhuku ndiye ndakatopa maki yakawapa maki. Unazo namba dzasadumbura? Wanadzo ndakatowatumira. Ati waiti wa maki yakaita. Alright, wapona bambo. Asi kuti isusu siya mukadzi nemwana wana waenjoy. Mba mau. Iwe gara kumba kwani kwa mai wako. Kwauri udaiko kana mai wako ado kuti pamwe ndiye achakupa bonde futi. Tichakutonga futi panapa waiya bonde bota la mai. Tadza kugara nane mukadzi unogara na mai wako. Zera rakwe. Akusutadza kugara nemukadzi bachanga mutikada kupa inhoro ndesamakazona kuti yakasvika wedu. Zvaita itirana zvazviri zvihombe. Zvakasvika pangu ndaisirwa uriri magumbeze. Kuidirwa mvura ndakarara mundai. Hama dzake dziyaja wanatezvera wakatoya kuti gadzisa kanokwana ita ka4 kumusha waitoifambira nyaya idzo. Iwe waiswa uriri magumbeze wadini? Wadini? Ayo chaita ndikatara kutara na mai yangu chakwa ndangasikatobvumiri ba. Wakonombolini kuzerera kwe. Waishanja baba. Ayo hapana kushanja kwandai kutara na mai yangu kutara newaningina kutani hanzvadzi dzangu chedza hapana nehwani waida kuona. Kudira uriri kubva kutaka kudira uriri magumbeze. Sasa kutaura inini ndikuti kugara kwangu penyu wangu akatopa njodzi naye mukadzi iye. Aiwa kurubvunzwa kunzi kuzodirwa uriri kana usagara zvakanaka wanga waita sei. Sandiri kutaura kuenda kuchechi chaiko haangasikabvumi kuti ndiende kuchechi ndaitobva kumunda ndosvika hembe dzese zadirwa kudzinga munyikwa mvura handidi kuti uende kuchechi ikoko. Guwa rababa wangu riri kugadziwa nini akatora hembe dzese akanyika handidi kuti kuende kogadzira guwa rababa wako. Kuvhisa hembe murodhorobu dzine dzakasviba. Aiwa nyaya yako zati yanga iri papi? Nyaya yako zati yanga iri papi? Nyaya yako ndeuti wakambobakwa nemukadzi wemunhu kai? Zvemukadzi wemunhu zvakazoitika manje manje. Wakabatwa nemukadzi wemunhu. Zvakaitika manje manje yanga tori shamwari yake. Iye icho mushure mekunge atobuda mubedroom atatu kurara abuda kurara kunze. Wakabatwa nemukadzi wemunhu iwewe. Ndosaka waiswa uriri. Aiwa hazvisi zvoba macha. Aiwa alright it's okay.
chimire zvataura Pakanaka. Dzichanyikwa zvemuna